Baba Ruva. Sei. Okay, but queen de. kuMasvingo Pauna paida kumiza. Unopaida kumiza. Hamiri. Yosaka ona kutongotsikana nayo chete. Kuikabuda bva yashedzera mukati. Verisa tipinda naye kuMasvingo zvaramba zvehuku. Saka zvaramba kudero. Iyi yadembuka. Yawi pagamurwa sure huko. Yadembuka mberi. Emira. Crazy, don't understand. I'm going to 4 almost every day. I'm going to 4, but now statistic getting nemota kuMasvingo. Kudai vanhu kuMasvingo vangaigona bhozi kuramba kumuka. Sati kukwevewa zvinochikwevewa kudero yaita sei Baba? yadambuka tambo wochikwevewa vonobva yambotofambawo kunosvika vanobva yanomirira pabhiriji chaipo ndaka iye zvino vari kubva nekutoti vasunge kuti tiinde naye Masvingo tini igonogadzirwa kuMasvingo koko chamufunga chaita here naine tongozvisa kuna Mwari totine Mwari yatungamirirawo zvagadzirwawo yanakawo ivo vatingafarawo Verisa wedu kana yanakawo shuwa sisi vangu vatamburawo nayo nekubva nekutoti inakewo kwachivi yaramba kutoti inakire kwachivi saka yombonoonekwawo Masvingo toti kudai nganakawo Masvingo ukoko sei nhasi munesu angoroti takanovatawo nasikero kuchikoro takavata nini ndakavata mukombi Baba vagonai kutaura ndakavata mukombi ndavata mukombi mota yedu inobva yasara pane panyamago inobva yamavata muna bhirija wedu so zvakaitika guys ndezvekuti originally taida kuti mota itogwe kwachivi. Inini also that was my idea yokuti mota inongotogwa kwachivi koko, but Verisa was against that idea akatida kuti vatire mberi, so ati vatire mberi mota iyoyo saka yakazovatira ipapo panotaugwa pachoni papapo, but ndandichotya because I felt like it was not comfortable kuti munhu azonovata ega futi ipapapo akagarira